ndinambogara kugeto kwadzano. Unozare kuti vanhu vanonama mapoto kugeto vanoita kupesana kudaiso. Mari vanowana ati madhora ma 50 cents. Tati unodi kuenda kuborodhi yobhuku. But vanhu vakatiita research kuti ukaenda kubhuku poto ukangoka vanorasa. But kumfakose hainonzwa nezvega. Saka kuno ndokune marketing understanding yezvinhu background. And I postori anonzwa mweya kunama mapoto. But nyangwe mweya inawo hautume kuenda kubhuku kune mari zhinji. Kuti research iri kunyama inoita kuti arupafadzwe pachinhu chemweya. Bible rinoti akazodza musoro wangu namafuta mukombe unofashuka. Kuti chinofashuka is not the head. Ukapiwa the anointing, what you touch or what you handle ndokunouya overflow kana kuti increase. Saka problem ndekuti wakaipotsera paruoko inozodzoriri. Nokuti anoti I'll bless the work of your hands. Saka blessing inotangira maoko kuita musoro. Musoro ndewezodzo, maoko ndeyekubata. Saka yako wakaipotsera munyama. Basa, Mwari vachaita zvinhu kuti Mwari vanoshamisa newe unoshamisa. Hausi kuita zvaunofanira kungoita. Unoti wakapindwa flesh kana uri wemweya uchingoita zvemweya. Nokuti kune nyaya dzekuti ropafadzo yako inobva kuna Mwari mweya, but inotandira basa rinobatwa nemaoko enyama. Saka yako ukaipotsera munyama. Yes. Amen. Akati kune mweya yechina ndosaka dzekurohwa dzichinetsa emwe yechina ndisikuramba but hauna uchina here wakaipotsera munyama here. Anenge karafu kopfura neko but inowa wakaipotsera munyama. None dzimwe nguva chechi takaigumwa kutaura nyaya dzekumumbi wehari takataura dzepagombo reZioni yeti profita akanzi nyangwe makomo ariko imbomira 3 days 3 nights enda pamumbi wehari pane chaunofanirwa kudzidza in the physical realm. Why? Because life yaunorarama ine chekuita nemweya wako nenyama yako. Mike ndei kana chiparidzo takazodzwa kuti voice isapenda tiri kugadzirisa nyama nemaiki. Zodzo riripo maiki ikashaika uite effective. Unopedzera wakuhwara uri munhu waMwari nokuti kunyama kumonedza makapotsa. Ndiri ndakagara sona munoshandirwa pasoro. So taida ngopinda ndichiri pandapinda napo. Unanzwa ngofitira sudza chimbodzwa. Hey baba, pinda ino kugedhi. Hapana fence. Pana juraho. Ati mavari gedhi riri. Vanhu vatone structure itorava irimo spirit but vanotozwa kuti hatipinde nepese. Pane discipline inodiwa nyangwe zvinhu zvisipo. Please ngaunzwe chinhu ichi. David anonzwa naMwari kuti tevera unokunda. Assurance iyoyo haire kuti kutongotera ubva usvika wakunda. Kune nyaya dzinosanganikwa nadzo usati wasvika pachinhu chako. Ende munhu waari kusangana naye is also part of the enemies. Nobody can discover kuti haasi wese enemy anowashiwa enemy yako. Mumwe enemy yakaiswa naMwari muposition yekuti izova mubatsiri wako. Mwari vanokushanda nedisguise. Anofanirwa kukuendesai mune zvinhu zvenyu ari patimu yakatora zvinhu zvenyu. So asvika pane murume ane nzara anoda kutofa ndokubva vamupa zvokudya. Iye anzi naMwari go you will recover. Iye akutanga nekurikavhisa mumwe munhu. Iye anofanirwa kurikavha mombe dzake but pane tsano vanzwira kuti unofanirwa kurikavha ndingatimupe chinhu. Apedza kufita chinzwa identity yemunhu manje an Egyptian part of the Amalekites. Ndokuti ndatofanirwa kunge tichiuraya. Ko wamufitirei nokuti ndiye ari kuziva kwandinofanirwa kuenda. Amen. David ndokubva azvininipisa was a great leader. A great leader munhu anounderstanda kuti dzimwe area handizivi. Haana kuti as a great leader Mwari vanotoswa chero kwataenda tinosvika kutsvaga hakuna kuipa asi ziva kwaunotsvagira zvinhu. Haungati warasa mari kuti unotsvagira kufakosi unofa uchitsvaga. Tsvaga hakuna kuipa but ziva area yauri kutsvagira zvinhu. So David ari kuda kutungamirirwa iye ari mutungamiriri.
inoita here kuti uri a great leader nemaparidza muzikano vanosvika paunodza munhu wamafita angani nzara kuti can you lead me. Ndoba ndakadiscover sometimes direction yako is dying of hunger. Nokuti pawakanamata uchiti Mwari give me a destiny helper, une problem yokufunga destiny helper munhu ane mari. Munhu atumwa naMwari wega ane mari kana hana. Nechikonzero chekuti uyu ukamufida ndiye hanzi naMwari akutungamirei kuti munorecover. But the destiny help are help today. And help you are recovery tomorrow. And I don't pray for a destiny help when you don't know your destiny. What you gonna say is what are we in the Arasic? Why ndiko? I will never tell destiny help us not any help each other so we are not genuine. No, you just need a helper. Sometimes the devil, I know we are in disguise as somebody to help you. But when vakakuwadzwa nerubatsiro akasvika paarafanai vanhu vakandisiya nokuti pavakandibatsira tikadai ndopanda zoguma ndava. Chinhu chese mulife hachisi right kusvika waziva kuti Mwari vari involved relationship. Nezvimwe zvinhu zviri right hazvisi right kusvika waziva kuti Mwari vanozvitenderera kuti zvive nemuupenyu hwangu. Vamwe izvezvi wapa nhamo yavainayo kune munhu akamuti I love you iwe wakati I love you too. BP haina yakatangira pa I love you too. Rundo rutoteta zvinouraya. Stress iri kubva pa love. So Bruno is dying of hunger, is dying of thirst. Ndobva apa testimony yake 3 days ago I was left here. Ukarerenga rinoti David anamata kuna Mwari. Asvika kuZiklag 3 days after, which means munhu dhera akasiwa ndodhera akaranamata David. Saka Mwari vakapindura David in 2 dimensions, in an audible voice and by setting somebody along the path. So but somebody anoshanda good character yako to bless others, to treat others well. So that zvakabikwa mamari zvinobatsira iwe zvikone kuitika. Ndakadiscover kuti Mwari haakupe zvese, nyangwe vakakupa zvese, zvimwe zvako zvine vamwe vanhu. Hii ndo dangerous it is. Ndine vana ndakapiwa naMwari, but handivawani kusvika ndada mumwe munhu kuti ndizova nevana vangu. Vana ndakapiwa naMwari, ndakavapiwa naMwari, but ndinotsvaga munhu anoti I love you kuti ndizova nevana vandakapiwa naMwari. Senemu yevana yavo ndeyangu, ndotsvaga munhu asina senemu yangu kuti tiite vana vane senemu yangu. Une kuti Mwari vane zvavakativanzira. Zvokuti ukasawirirana nevamwe usatritamo zvakanaka, ungangoda uchirwisa mhinduro yako. Hauna kupiwa zvese, zvese zvawakapiwa zvakagamuchidzwa vamwe. So Bruno is dying of hunger, but David anoti better timufeed. Remember, zvanzi ndakasiyiwa pano nekuti ndairwara. Chimwe chikwata chakamutrita as a failure, but David with wisdom akamutrita as an answer. Uchaona kuti wakajoina wakahotspot waruvengo pavanhu vaifanira kunge vachikubatsira. Nokuti kune vamwe vanhu mafailures, but to your destiny, to your life, they are put there by God to help you. Sajoine zvinoitwa kumafacebook. Unopana kutumba munhu wotosvika wosa yasho anaprofita. Angangodaro akatadzirana nevanhu ivavo. But kana asinonge atadzirana newe, who knows? Somebody asiwa as a reject is also a leader in the group that is coming. Munhu asina basa kune vamwe vanhu hazvina kuti haana basa kwauri. Murume uyu akasiwa because he was sick. Ndo era yavakaita. And I know it's God who caused it. Why? Because muhondo chiri more dangerous is not a weapon, information. Saka uchiona kune vanhu maprisoners of war vanochengeterwei kuti vatsemure tinoronga sau tinodai. Because information iyoyo yakakosha kudarika futi. Saka ava ndokubva vasiya munhu paroti because anorwara. But kuna David is part of the answer. Yakariliswa naMwari mulife. Don't look down upon people. Angangodaro akavengwa nevamwe vanhu usahotspot weruvengo. Ndomapurira ateneta vanhu vatema kuti kana baba wako waisawira nemukoma wako, vana futi munotangura chipande ichocho. Wake ndo wakaenda isu baba wako. Tatanje kuti vana vakunamata Mwari mamachiwa makura. They build the same family. Why? Because remember wakaita nemadhara ene dzimwe nguva wakaudzwa nyaya
one side, unakunzwa nyaya from the side yabamini. Maybe aitwa roho ndi baba wako. Zvinozoitika musociety zvekuti dzimwe nguva amai vanongokura vari singomaga, mwana okurira kumusha kwaamai anopiwa information inorekera pakuda amai nekurespekta kwaamai. Kuti baba wako angariropa wakarapa mama wako, but ukasaita kuita research deeper, dzimwe nguva baba wako vanga vanyeperwa nomwe vasaka vakasiya. But unonga wakavenga mudhara iyi kuti asi kudhara wako vakandisiya. Yeti ukaiswa mubhutsu dzimwe chete idzodzo pera nenyaya iyi yakafanana. Complete truth yakanaka than half truth. Kana une munhu ane mari yako ukamufonera ari mutauni kuti mari yangu kuti ndiri mutauni yautore foni yobva yakati, unoenda ere mutauni nekukura kwakaita tauni. Nyangwe munhu ati mari yako ndinayo yautore, unofanira kutombomirira futi foni iite moto kuti uri papi mutauni, because unoswera mutauni mune mari yako usina mari yako, because une half information. Murume asiwa paroad uyu kutomupa chingwa physically, Mwari mweya ataura kuti you recover, but waakuacta in a physical dimension to recover zvataurwa naMwari mweya. Saka dzimwe nguva yeupenyu hwako wakaipotsera kunyama. Kana wazodzwa sei paroad apa panotoda une chitamba kuti zuva mukwira wedu driver tinochengetwa nenyasha tichichengeta mirayiro yemunzira. Ukanamatirwa ukaona basa unofanira kubata nguva yekubasa. Ukasvika kumaternity nderezodzo, rezodzo rinopera. Marriage yamanamatirwa yainetsa right, iyo uchiita right. Iyo right, Mwari vaigadzisa mumweya, but physical ground panoda kuiswa munhu. Hakuna ndiro zichauya kukisira murume wako ndiwe naye. Pakanamatwa munhu achikiswa. Saka dzimwe nguva wakaipotsera kukisi minamato yebairi. Ichi unogona kuchipotsera kunyama kachimiji. Wazi uchitori panyika une flesh. Kune maprinciples anoita regard mararamiro epanyika nyangwe uri waMwari. Saka mhinduro yako dzimwe nguva ikoku kuti wakasangana nemunhu. And remember kuti munhu paati tisi vanhu vanga vauya kuti kabvisa ziki lake already atoburitsa zvinopa hasha kwauri, but haugumbuke panoita kuti udye hasha dzako dzakuda control. Saka tona maroti akanetsana hakuna rinopa rimwe notice, hasha dzine control. Uza kuti tese takugumbuka yedu but hatisingara. Let's be real. Munhu anogumbuka yes, but there must come a level, a dimension in life. Yaunoziva kuti kugumbuka hangu but ndima ine vana vangu. Kugumbuka hangu but uyu ndiye murume wangu. Ukadarika maboundaries iwayo prayer ikuite rescue. Bosi wakaipotsera kunyama. Imagine vaiteti takabaya munhu une pfumo tida kudemonstrata hasha dzedu. Mwari vakutitevera unokunda but ndichienda nekupi wauraya direction nepoor character. Hasha nyangwe dzirimo pane paunofanirwa kuziva. Tikugumbuka hangu ati kuzotuka president nini manje. Kutuka chemumwe uninyanza unoziva kuti idzi dzikangobuda chendoswera ndatakuru. Wagumbuka watsama unosiya gap yekuti ava vakuru. Unoziva kuti baba vakatadza tisingachite ndichekuti ndi baba. And once deserve respect vakatadza kudavo. Chauri respecta iposition kwete character nezvaitwa. Unoipotsera kunyama. Kuflesh ikoku kuti munhu agariswe pasi audzwe kuti Mwari zvawakabumbisa zvese zviye zvinoita. Ndachireka Facebook ndiseka kuTikTok. Ati munhu anenge achiti God take me far, yasina passport. Dzamita sei. Mwari ndishandise nyika dzese. Passport. Osa kunyama ndoko muri ipotsero. Kana goli kavhurwa kuita unoita sei. Ndikutoshumira umwe munoenda kumakombe naevhangeri. Munoenda kumakombe nevhangeri. Munoenda palaini chacha. Wachaona madirect chaona kuti Mwari wakuitire. Wanoziva kuti nyangwe ndenga ichida
visa did we passion not did one passport. Take me far. Don't take me in the fire. Right, yeah. Kunyamo, Kunya was a little of Kushmira Kunyamo. Was on new way, but in my way, I don't get it. It became flesh. Noah found favor in the sight of the Lord. But I see favor, I'm sustainer. He was in the ark, he constructed an ark. Which means construction. There is no ability to physical. Put him on a favor, a sustain with a flat. Problem, you have a flat to prayer. Favor is upon you. But who are Moses? I can't check it when I'm not favor. Nyashoto tell check it. Check on the route floating in basket around one mine. Skill, no law, you floater. Protection is grace. Utasha which no kanganisa always. Nemakar kuni nyoka azimbata ane nyasha. But ku floater akuni nyasha no the basket. Mwaya kapa tenti nyasha zemura bolet. No more na simba na mwari. But you must make a skill and develop a skill. Yes. Nami ataita. Takapotera nyati kunyama. Yeti mwari wakabanyama. Tiwabatsire munhu pamweya. So mweya wako nenyema kupani pazvinoshandirana kuti nzauka namatira chiitike. Pani panoinvolva discipline yako. Unaona anagamba bora. Unanogona bora nenda kutraining. Training haipi chipo. Atone chipo chebora. Training day. Kuitira kuti kana wawe disciplined, wa physically fit, the gift in you inokutora higher. Ukalo training, ukasabane discipline, no matter how gifted you are, you won't go far. Unokuroverwa kunyama. Ndatine nganga dzinodziropa mushonga kuboisa bora, dzinodi kunotamba dzega. Ukibura nemari udarika unanga. Basi unotozwa kuti handisi fit. Unokuroverwa kunyama. It's supernatural. There is the super part and the natural part. Yes. When the natural is missing, I operate in super. Only by earth. Christmas. I need holiday. Ana relationship ana parental blessing. Anto mino kama nitavara man chenda hii. Chinompusha isi love, isi respect. Kungo tubasa watu msikende kwa kavaro. Saka yako yuko ipotera kunyama ukanogozoga kumwe. Mwali wati answer zvinhu zvako in two dimensions. That's why Elisha brought the Bible not wakanamata. Don't atuma muranda kunotaridza towards the sea. Arida kunamata kuti Mwari vanaise mvura vachomuudza kuti I'm about to bring rain. Mvura inobva mudenga, but aituma munhu kunotarisa pasi. Ainocheka the physical and heavenly promise. Hakusi kurasika. Achinamata aituma muranda kunotarisa mvura yakanaya. Iyo Mwari vati kuda kunaisa ifresh. Kurati yakanaya ine chekuita nechanaya. There is a system yekutika brekeka. Because mvura ine water cycle. It's a cycle, it's a system. Cycle ikamobrekeka iyoyo yatofemai. But you find one rise, as I've seen something rising from the sea. That's vapor, that's a system. You don't trigger the promise. Amen. Job 42:10, Bible, after Job prayed for his friends, the Lord restored him. But Job aganamatira vanhu. Are failure, are loser, are sick. Mwari wokubva vabatsira shamari dzaJob dzaramatira kuti munhu ane problem. Baba destiny hope angayamba imamba ine problem ndonga tomunamatira. Kana usingagone kuinterpreta zvinhu zvinomwari. Job prayed for his friends. After praying, the Lord restored Job. Saka Job ainamatira vanhu aine maronda. Mwari unogona kuunza destiny hope ane problem sekunge wonhu uri nani. Saka iwe destiny wako kumunhu anazvo kwete adabatsirwa newe. Saka uchiti mindiro yashe inononoka. Nokuti payakauya iwe wakaignore.
Because uda kupindurwa sezvaunoda. But chinzwa Mwari vanopindura sezvavanoda. Nokuti Mwari vanoziva ramangwana, ivo unofunga ramangwana. Wakaipotsera kunyama. Physical realm, I believe God, great things will happen. What create a platform here, you see great things. Ndege kwa mavirika. Vanyaende gende kuruka mudenga musingatsiko musingafambi. But mavira akangonzi tabvisa. Machemera vetaura unanzwa. Mavira asi mapapiro. Aiwa, kusimuka nekulenda. Kune chekuita nevhiri. Kuburuka mune ine vhiri, but kusimuka kurati paground apa pakasaita safe. Mudenga hamuna kidzo. Aizwaka kwa vangu anaanza kuti mavhira apo. Kuna maka. Kwete mafedha. Mapapiro ari kuti uburuka bati vakuru. Pasapa panyama pani nyaya. Your network background, your network on the ground of physical realm. Ine nyaya mukadza akapiwa 2 Kings chapter 4 akanzi mafuta apera ndokubva afirwa nemurume aenda kuna Elisha. Akanzi go and borrow vessels from your neighbors, not from the spirit, not from prayer. Your neighbor is your network. That your network carries container. Yes. And I know my neighbor, as soon as I realize pako muno unotaura naye. What is it? My next door, I'm telling Saka ask my neighbor, my real neighbors, but it's really spiritual. One will not tell now. Yes. Ushauri to my content, they will not know what about next door. Everybody's doing I'm telling. Yes. And it's more watch for that. So that I'm not sleep back at home. Don't show what you feel. Panyama, Papa, ground, you're missing a lot. Don't you want to have a supply power? So you're through people. Yeah. And you don't want to talk to anyone. Yeah. When I just influence on the mother of Abraham, why Saka, why Jacob, why say, why you got any hands who told me that now? That language was one my face out, and Abraham, and Isaac, and I shall want to my face out. You are one face, Maranga, my face, I got anyone wagon, Timram. You want to move it on later shield. Okay, what's it about you? Physical realm, you check we believe in miracles, our body is a miracle working God. From today, be an engineer in the name of Jesus. Even when faith, but you just heard down grade 7 that declare to be an engineer. I want you to research. Wait, I don't matter what time we should check the series. You know what you want to tell me, Nana. Tell my prayers and let them turn into the but then engineering more my pilot tomorrow to declare. Why? Because physical. Na Satani chanye kuside bake anotsvaga vanhu potential kuitsazvinhu. So anofambidze dzimuro dzakatoti nakei kutotsvagirwa nefesi Satani atosarudza. Why? Because I don't basa rifambe hambo ifa demon remakuwa pamunhu anokakama. It takes time. Any understanding of physical unopedza nguva ikunyaya yacho. Padiwa munhu ari fast. So my time is done. But yako hii kuenda kuona ule right. But answer ya wakapiwa inoshana mu spirit your connect tafuti background. Kuti unoshika kune zvinhu zvako zvaunofana kurikava. So unogona kufeed that direction yako kana kuignore. This man was left rejected by others. But can you treat the same person as a reject? You need wisdom. Wamona unofungira kuti avana basa vane basa. Vakashaiwa basa nevanhu vasingazivi kuti basa ravo nderei vanhu. Itsika yevanhu kuti vakakushayira basa vakazonye respect havana kuti uri useless. Kusvika vazoona potential nezvakanaka zvaitwa naMwari mauri they want to come close. Inature yevanhu vanhu havafarire munhu ane vision. Vada munhu ari kuita zvinhu zvitangible zvinobata. Imagine wapindwa nemukomana wozati my vision ndozoita marori. Unozoti ita karori tozotaura naye.
Vapimbo ni muna alikuwa msanga zaita marora au kana makomba ane vision. Unaita ule kwa kweli. Kama mna alikuta date. Hata zaita magaza yake. Msumo. Vision ajiko hizo. Wanaenda background zinabika zinabatika. Success is that you attract friends. And you are seeing my friends, they also come as friends. Why in nature you learn? Kuti vanofarira pane zvinooneka. Ukanzwa Ruth akuti muna Naomi mwari wenyachara mwari wangu, that was deep. Why? Because Ruth hana chinonyemurika, Naomi hana chinoyemurika paari. Afirwa nemurume, akafirwa nevana, refugee akatiza nzara, wati mwari wenyu. Mwari upi baba? Amen. Unoti anga akura pakuona zvimuya. Kuti tinogona kudiscuss on problems. But munhu achinyasha zvinogona kuchinja life yangu. Saka mbavha ichiti kuna Ishe Jesu mundirangarire pamunouya mumambo wenyu. Ari kudza munhu akaorererwa saiye, arizvipikirisa iye. Kuti munhu ane higher level yekuona chinhu chemweya. Vamwe uri kuti vari useless inyaya yekuti vakavharwa meso emweya. Vanhu vanoda kurisponda nekurispekta zvinooneka. Yeti vakura pamweya vane mweya unenge wokunyumwa. Wasatoona vanhu vakakura navasina chinhu vaane zvinhu. Mai achichi vakaprofita, havana muprofita. Nyasha dzekuona potential ukadzipuhwa pamunhu ari kunzi rejecta nenzara mukamufita unodzoka nemombe dzako. Unodzoka nengamera dzako. Recovery yakavibva pamunhu ari kufa. Saka nature yedu ndeyekufarira vanazvo vasina havana basa. Kuna vanhu vangaseti mafriends angu vakuda ufriend hwacho. Nezvimwe zvinhu zvinonge zvingoitwa naMwari so. Vanhu zvakaitwa 3 months ago zvandakaitirwa kuso zvakanaka so. Ndakazona inbox yangu yakuita mamessage pa. Kanzi hai hands up. Ko zviri zvakanaka. Zvikanaka ununanga. Vamwe vakangonyumwawo zvavo musati zvavapa naye. Uchavabvisira vakatonyumotsana vaka kuichekwa havo but vari mumbedzera. Mwari ngakupembereswa noona beyond zvinasha. Uregere kuipotsa panyama nokuti asungedza namati. Your prayer and my prayer. Anifani kurasikirwa nemhinduro yangu, nekuda kwekarekta yangu, nekuignore vamwe vanhu vakaiswa mulife naMwari wangu. Kune vanhu vanenge vasina basa nhasi but vane basa yekuti hauna meso emweya, hauna mweya wokunyumwa. You are connected to the right people but because they don't have money, you think there are other people who are better. Uyu arejectwa but ukamumbakachingwa ndavana warikabva mombe dzako. Let us pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Nyasha dzenyu pembesemweya Baba pane blessing neropafadzo yedu tiregere kupajamba, paregere kushetukika, pane direction yefavor yangu ndipemesemweya mutsvene wakatendeka, wakarurama nyangwe panyama Mwari. Ndipeiwo a mind to think, ndipeiwo wisdom, ndipeiwo revelation, ndipeiwo information. Ndiregere kupotsa pane ropafadzo yangu munyika yenyama. Nditenderei kuona mune zvinobatika, nditenderei kuziva mune zvinoda kuitwa. Ndipeiwo njere nemaoko anobata, nyangwe kugadzira esling kana kuruka basket samaiva office chamakadipa chichengeteke muskill nemugrace.